Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noita mai. Timu yangu ndipi mbukuta si tsadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa tokupeka timu yangu basa tapina pane zviri kupisa vanhasi mokopa yochi bata subscribe so that zvichiyamusare pane zvinenge zvichiitika zvichipisa paSokozo TV anditi kune vamwe amai vakaenda kuLife Haven. KuLife Haven ndiko kumpanda kwaMakandiwa kwaanoitira hunyawo hwake. Saka ukaenda kuLife Haven unonodya raisi ikoko nenyama yehuku. Wozonzi itsanya wakamirira kuti muprofita paanongouya abva angokuprofita ukadya stereki ka haazonyatsoona. Unofanira kutsanya kuti kana uine zvinhu zvako zviri kukunetsa haufanira kudya stereki. Apo unenge wabhadhara 800 kana 400 kana 300 uchinzogone kuita sei kuonana naye one on one kuti agozokuprofita akuudze zviri kukunetsa uye kuti unobuda sei munhamo dzako. Unobva wazonzi mari yauri kubhadhara ise kubhadhara munhu waMwari ndeye kungomutenda plus kwaunonge uchigara uku kunoda kuti ugozodya ikoko. Saka mari iyo inotenga kuti chikafu chaunodya. Wasvika ikoko wabhadhara mari yechikafu unobva wanzi tsanya because ukadyaka mweya muchena haazonyatsotaura. Haumbozviona kuti ndakabhadhara mari yekudya ndaakunzi nditsanye futi. Haumbozviona izvo. Saka vamwe amai vakava vachitaura paFacebook vachitivo ndakaenda ndikanopa Makandiwa 500 US yangu akandibata musoro akati your life is going to change before the end of this year. Your finances are going to boom up, but this is the 3rd year since it happened. It is getting worse. Saka aicomplaina kuti hazvishandi akadya mari yangu daandidzosera. Vana vake vachiti makamamanikidzwa here kuenda ikoko hamuna faith. Saka zvinhu zvenyu zvisina kuda sei. Dai manga mine faith musingacomplain kuti makamupa mari. Makandiwa ane mari yakawanda zvinika 500 Kenya akambomubatsira kuri kunyepa zvako. But ndakaita mubvunzo wokuti saka ndakazoona mumwe pastor wakaakudayira kuti no kana mine chichema mai huyai kumaofisi kwedu togona kudzoserai mari yenyu munoratidza kuti hamuna faith ndosaka muri kutaura zvamutaura paFacebook. Ivo vakati faith ndinayo. Ndakatombouya ndikataura nevamwe venyu vakati tofanira kubhadhara futi imwe 300 kuti ndimuone. Ini ndida kucomplain kuti 500 ndakambomupa haina kushanda ndobhadhara futi imwe 300 kuti ndimuone. Chindikobvunza kuti 500 yakaenda kupi. Saka amai ava vakapedzisira vakungonzi nevanhu vaMakandiwa hamutende hamuna faith hamuna faith. Inini handina kuti amai ava nefaith. Ndakaita mubvunzo wokuti kana finance dzangu dzakadonha ndichida kuti dzisimuke muprofita oti ukandipa 500 toonana one on one finance dzako dzobva dzasimuka. Ndamupa atonamata zvobva zvaramba ozotanga futi kuti handina faith. Muprofita haasi kuita fraud here because nawiye kuti finance dzangu dzisimuke pandakafona handina kunzi zvinoda faith ndakanzi zvinoda 500. Imimi dai maiziva kuti nyaya iyi inoda 500 plus faith mukadai makati amai 500 mauya nayo faith munayo here. Makatambira mari mukati zvinhu zvangu zvinoita musina kubvunza nyaya uye faith iye zvinei zvinhu zvangu zvaramba makuti handina faith. Ngatiti faith handina mukadaika musina kutambira mari moti amai mari munayo zvenyu but chimwe chacho hamuna ibodzokerai. Dai ndakadzoka ne500 yangu ndichiti zvaramba mari ndandaiwana chandazoshaya faith. Apana here ane namba muponere zisore gondo. Apana here ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba nofumura noita mai.